Ari papo. Papano nai. It's nice to be here. Papano. It's nice to be here. It's nice to be here. Tasu. Tasu. Wani. Tasu. Wani. Tasu. Apana 7 ngana 4 matasu. 0. Kune 1. Chimutasu. 0. Chimutasu. 0. Tasu. 1. Tasu. 1. Watu kana kwerewe. Baba manduwe pakati wanaiba babano. Kosora nekurutsa kuti mukurara manai. Ukana chijawo chirutsa kuti mukurara mazuva ari udase. Ukana chijawo chifufutiriwa. Kwakurwadziwa kawo. Dzinotenda mwana wene moyo unorudo pano vari kudzokera vapora nai. Ndoke kana waye moyo uri babi. Pano asakaya nekabhati kana ndikathinga ndikadhati. Kabad kathinga nokachi ade kachi kana kadhauti ayi watangisa ika ukana ndikathinga ndikadhati ukana ndikachi kabad apana rugona kabad ndikathinga ndikadhati hauita sei hauita sei zvakafanana nokutumira mari munhu usiri kuona. Izvo nai. Ini ndinoti mukada kutumira mari kwandiri tanga maita video call. Ona nai mapanda ya Mwari mwanakomana wa Mwari haana kusika mapanda akafanana. Akandosiyana. Izvo nai. Saka kusiyana wozo ndokusiyana kumakore nokurarama nai. Asi chimwe chine nguva chipane nguva yekusima nenguva yekudzura ndizvo nai. Asika ungadzure nguva isati yaita sei. Ndopata kuti mhanya kuna tate gurani. Usati guta soka mira kuti aiwaka. Zvinoyangana zvingai usiku. Tate guta kunonzwa achiti aiwa ndo achikanga chibaga so waya usiku. Masikata kaya zvinovharwa mugedhi unzira mirai kunze kuoko amusitendere kupinda muno. Mumwe munhu anouya panapa achirwara pakuduka pakupo ngopinda pagedhi afanira mira kwangu kutofefetera mhepo. Ndizvo rini? Ndakutaura chikwedu ani ndizvo rini? Handizvo here? Ichobadika. Anosvera peno. Azopinda kuseri kupeno anenge akunzwa zviri nani. Anenge kuti security haiwa miri inenge yakutoita feel comfortable. Ndakutonzwa zviri nani. Amene chero masvinda kuti zvinowe comfortable. Chero masvinda rika. Andosvika kuseri kwazongopedzera zvake zvenzi zvadani. Zvatoraita ndirika. Kudai kuti nguva yako inenge yakwana kuti usunungurwa. Akusotanga namatanga famba pana panasika. Aiwa dzamaenda dzine mazita ndonganga kana maprofita. Ende mitunhu imwe mirefu pamafamba nepamatsika nepamadase nepamabva. Vamwe kurombesa nokuromba nekuda umwe nekusada nai. Asi tete kutasa unoti inini vazukuru vangu pano amurombe pano panouya kuzobatsirwa ndizvo nai. Kusunungurwa zvitingi-tingi nezvidhingi-tingi nezvitokoroshi. Handika zvamakabada mega. Siku bati unenge wakudzwa kuse kuti iwe ukaenda kwakati wakapiwa nanhingi kana ukazodai so kati baba wako aenda wakakusira ndizvo nai. Vari kutenda vanhu vachibvuma kuti aiwa shuwa siku ipapo ndibatsirei. Shuwa ipapo ndakabata nekusaziva ndisunungure nai. Vamwe varota sei? Vari kusunungurwa. Mukaya muri uyadzokera uona kathinga ringana uya karara. Ukaenda nako iwe uramba wakanyarara ipapo. Ndikati rusha mese tairusha. Haisi msukuru. Unobva kupi? Kuti? Kuseri kwe-airport ndokwaunogara? Kumanyami. Iyo haisi kare yako wanokusviba kani? Uri mutema kani?
Mukumona munhu asi mbunu ba mutema. Ndandokukudzaika. Mutema. Piki chacho wemutema onayo. Zvakaoma zvakanyanya zvairema. Bara nguradziwa. Mukumona munhu? Mukumona ndiye ka? Uyu mamona? Ndiye uyo mukona akararapa. Zvine nguva yakareba sei zvimukwere? Ataka July last year. July last year. Sapesa konga sati wanza tasva. Oh. Aiwa zvinakuipa. Mama makasamadza matare. Ndo yava sekuru wakafona ndiri panapa. Ndo pandabva kupa ifoni. Mudzimai wacho ndiye akafona ndibvatsanangura ndava ndati handingasvikwanisi. Maita rombo rakanaka ndiri pani patete pacho. Ndo pandakakupa ifoni paya kuti ndizive. Hazvina kuipa. Ndoda kumupa mushonga mahara. Ndaiti pamwe waisa manda ndati vadzorera. Kutenda kwako kwaita kuna sekuru tashu ende wapona. Amen. Unofamba wega unofamba? But next week guys, nasi date 30. Ndoda kumupa 6 days. Apa nodzoka panapa zvasiyana. Munolinda. Apa nodzoka panapa zvasiyana ndiri. Hazvina mosva. Zvinorwadza zvinoshungurudza. Kuwene panyika. Kuroiwa woko abi yangu we. Kuita sei? Kuroiwa woko. Akazorwa neganda rake zvakanaka kuona pawe man. Ai mai wakai. Hazvina kuipa ndichamusunungura naika. Ndichati sana tombotanga basa rese chitanga kuti api mushonga chakudza mukomana kusero. Amugadzire mushonga modopiwa motekaira naye. Marinzo apwere wangu. Ndatenda. Bye bye.